Mukoma wangu, zvinonzi Wallace aka Winky D. Saka ini mubvunzo wangu uri kudzoni aka zvakamirirei? Wallace aka aka Winky D, example. Saka ini my question is aka wacho akamirirei? AK zvakatongomirira kuti Skimbo naSauro aka. Right. Lampong. Yeah, man. Right, mukoma wangu. Lampong, Lampong. Yes, I. Handi zvinonzi Winky D aka Wallace. Saka da kubvunza kuti aka zvakamirirei? AKA, those are donkeys. Whoever is telling you that, those are donkeys. Even in a cheat town, we know that day, so we have got a heart of a lion. A lion is a paw. Mukoma wangu, da kukubvunzai one mubvunzo. Zvinonzi Winky D aka Wallace, kana kuti Wallace aka Winky D. Saka da kubvunza kuti aka zvakamirirei? Ipapo handikwanise kuzvitaura, handikwanise kupindura mubvunzo wawandibvunza. Hausiro kilatiro yemangome. Aiwe, Saka iwewe, uda kundidini? Saka Clarence aka Kilatiro, kakuti aka ari kureve. Aka artist rinorongoimba kuSouth Africa iri. Oh. Eh. Kubvunza mumwe mubvunzo. Wong. Handozva zvinonzi Eh. aka. AKA. Zvinoreva kuti aka, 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 aka. Saka AKA ndi aka, aka kamfana, aka, aka kamfana kangu aka.